Zvese okay. Mukuita seiko. Hapo mnaitwa gani? Naitwa Shadza Kulani. Chinyama Pezi. Ani? Chinyama Pezi. Chinyama Pezi. Chinyama Pezi. Shadza Kulani. Alright. Boss of Kulani. Okay. Yeah. Wanda nezveko bosa. Bosi vanobata mangoma. Alright. Vanorutora ndani. Vanobata mangoma akaita sei? Zimdanzo. Okay. Okay, vakatamita zezimdanzo izviri 2017. Svika izvizvi vachirongorwa mangoma. Kusvikira nhasi ari kungorova ngoma. Alright. Sawa, pa 2017 kusvika 2020 mane mangoma mangani so far? 2017 pandakatanga zvemangoma. Nanga ndiri book 5 saka ndakambonzi mbomira zvemangoma. Wozoita kana wapedza book 6 saka pandakapedza kunyora book 6 ndopandakabva ndatanga kuita sei kuita zvemangoma. Ndikarova mangoma angu anokwana kuita 15 but nekuda kwecolors manje inotitsikisira hakuna kwazvakaita sei kwazvakaenda zvangosaramba zviri z eketa saka ndakazolingana nemukuru boss Kawani ndakazondilingisa kati mufana wangu chimbouya uite sei umbosiye chingoma 1 ichi kunoku ndikati aiwa handisikuda kuuya kunosiya 1 ndikuda kuuya kunosiya mangoma zvachose tinosiya 1 saka boss Kawani ndowazondilingisa kunoku kuna Ghetto Crown nekure music kuna Infinity atwaiziya tikasangana nana Jisi saka ndoda kusimbisawo boss Kawani nakoma Ghetto Crown ne music naiye Infinity maiketa dambudziko raitiwinga panyaya yemusic industry pandinobva ndikwamutoko mukotwa town ndo matinobva saka dambudziko ranga riripo nderekuti pankusina palaza hakuna vanhu vaitisimudzira saka boss Kawani ndowazoita sei wazokwanisa kundisimudzira kuti ndiye kunorekota kuharare. Saka matorekodha here kana kuti hamusati marekodha? Aiwa, apa ndatorekodha ngoma. Ndatorekodha ngoma nyuwani. Hamusamboka freestyle here kamarekodha timbonzwa kuti kanonaka? Aiwa, ndo basa redu chairo. Chinyama Pezi, Shadza Kulani, Boss of Kulani, Holy Ghost, Jizi, Boss Kawani. Ndakakura ndichitamba namukoma puwa waitamba namukoma guwa waindifurira ndichinjanise maruwa enyika ndisingazvizive maruwa enyika hapere. Ndakazopfugama ndichinamatawo Mwari akandipa shamwari inonzi hardworker akandiunzira success akaita ndinzi money maker. Nhasi mari ndinomeka ndichinyemudza Satan ndichiti hescan dia bros. Ndakanzwa kuti wakarasa magogorosi hauchisina musoro hauchisina makumbo hauchisina maoko saka uri sei hescan dia bros. Ndakanzwa kuti wakarasa magogorosi hauchisina musoro hauchisina maoko hauchisina makumbo saka uri sei Satan. Haudi ndione wini unoda ndimhanye luzi kuchipisa unoda kuti ndipfeke juzi miri wangu une mhezi dzichitondipinza busy ndosaka wakadzingwa nababa wakazviona kuti haudhisevhe kuita mwana ndosaka wakadzingwa nababa wakazviona kuti haudhisevhe kuita mwana. Chinyama Pezi, Shadza Kulani, big up kuna Boss Kawani, Ghetto Crown, Infinity, Remix. Munorova manamba. Asi munobhema. Aiwa, atibati. Ambari kana madrugs. Aiwa, atishandise madrugs. Kana pana chamunobata. Normally. Because my lyrics acho. Aiwa, atishandise madrugs anokanganisa. Alright, anokanganisa. Saka pakuimba kwenyu semakatiza zimdanzo musinamboda kuenda kuna hip hop? Aiwa, inini zimdanzo pandakatanga zvemangoma ndaedza zvese ndakatomboedza kana sungura. Kusungura zvakaramba ndikatombedza kuda kumboenda kuna narumba but zvakaita sei zvakaramba ndikazopiwawo rhythm rezimdanzo. Zimdanzo makanyatsoburitsa ane zimdanzo ndinobvira ndakakama ndakatongona malines akutoita sei akutongorudo no rhythm ripiro Back in Town. Ndora makatanga ndo randakatanga kuimba Back in Town. Rewa PTK. PTK. Saka ndakatotsvaka song yenyu pa YouTube inowanika? YouTube ndasinga upload masina pa YouTube. Why? Because sound
yemangoma yedu yanga iri low singaiti saka nasingakwanisi kuita sei kuuploada masongo yacho bhozi hapana kwazvaenda ndaingoti rega ndishande nesimba ndizongoende kunondomita nana Ghetto Crown nana Boss Kawara nana Ray Music. Alright, saka mangopinda rhythm hamuna kurekhodwa zvinapitika. Ndakangopinda rhythm kune studio yanga iri mumukotwa imomo yainzi yaPitchups ndalingiswa nomufisa inzi Jam. Alright, saka ndiwe ichitoriko kwamutoko ikoko. But Kwalazi yakadhakwa. But so far kwakazoya imwe inonzi 20 Blend ndo yakazoita kuti mangoma angu anzwikwe naBoss Kawara wakati ayo mufana wangu une talent saka imbo yoite sei umbosiye macho. Iko kwamutoko futi. Wati nonzi 20 Blend. 20 Blend. Okay. Ina DJ video. Alright, saka munakamira kamudambonenzisa futi kakaipa kamunotemba nako. Kumangoma. Kuti vanhu vakakanzwa vanoti aiwa inini mangoma angu ese ndotemba nayo but rega ndingope one freestyle chete ndione kubaya because transport iri kunetsa right mageto itsi mune muchingoti z andirika right G nyama pezi shadza kulani Boss of kulani Boss Kawara arowa mangemba bva topa nengoma bva astika pakona kumbunza chi akuramba ari z akabhendesa mutsipa kuita kunge zizi mutsvagirei dry mouth mirani bombunza ukuda koko kana Sprite z tokupai mix kana aitau z maheu kana banana z uchiri kundiziva here shadza z ukuziva here uri kupi z tokupai koko kana Sprite z maheu kana banana z uchiri kundiziva here shadza z ukuziva here uri kupi z mubvisei hembo uyu angatotifire maziso kuchena unge mwedzi wechirimo achiyerera siriri rinozadza mugomo iwe wanga uchimire mangembo chi nyama pezi chakaipa saka mudhara takakupai 5 years dzimwe dzirutera idzi muri muindustry munoona muchitika palevel 5 years dzakawandisa saka munoda makore mangani kuti munyatsosimuka panguva ino ndikanyatsoona hangu zvinhu zvangu zvichinyatsondifambira ndikanyatsowana anondisimudzira chaizvo kuti toenda mberi ndinongoti kutotanga nekupinda iko kutotanga chitobhilivisana. Alright. Because chipo chiripo mangoma munorova malyrics munawo hopo akazara musoro malyrics akawandisa zvikuoneka owandisa saka zvamai manje munokubatsirwa chete naBoss Kawara hapana vamwe vanombokubatsira here Boss Kawara chete Boss Kawara boss tikatomborova mamwe machunu titomborowerawo vanhu vanozviitwa negauro mukotwa matogara but wakanzwa mangoma asi iwo handizivewo kuti wakafungawo sei saka yecorona titombopaiwo corona sezvo tiri anda corona kazoni atirika chi nyama pezi mesai zvenyu asi musamese mese isai zvenyu asi musaise ise rarai zvenyu asi musarare pedyo nemarara hokoyo necorona irimo mudhuze iri kuzunza vamwe vaparara hatichatombovabvunza hokoyo necorona irimo mudhuze iri kuzunza vamwe vaparara hatichatombovabvunza fide vamwe votiri musadzanzi yakauya nashadza iuraye matema inouraya rungu chete imikaimi korona muparadzi munyangadzi mupfudzi always sanitize your hands pagedhi musavhurire wayenzi nekuti vanosiya wakufurayirai bhinzi jagure ina boba hokoyo necorona chakaipa makachirowera corona yanetsa iyi takachirowera corona chakatorekodwa chikatobuda chiripo but sound quality ndio inenge yakangotama saka tomboti vanhu vanongaida music yenu vanoibata papi music so far vanondibata panhamba dzangu nhamba dzenyu dzinoti 071 okay 75 036 zokurodza 27 zokurodza futi 071 750 36 27 masimbisa mutara makaipa hope munobudirira muzimudhanzo aiwa ndobudirako ndoda kungosimbisa Ghetto Crown Boss Kawara Infinity Ray Music yesa iri bomba